Pane nyaya inotyisa iri pano. Tatadza kutoisa mavideos acho pano pa YouTube. Taisa link. Munotora link mu description. Muende pa WhatsApp channel yedu muone mwana achiuraiwa na step mother. Nyaya yakabudiswa na Ndundu pa Radio Zimbabwe iyaya. Inorwadza, inosiririsa. Vabereki, chengetedzai vana venyu. Gara nemwana wako nzo wairemerwe nemushinga wayo. Nyangwe zviomesei zvidini. Chengetedzai vana venyu please. Mafiro akaita mwana iyeye anorwadza zvisingaiti. Ngativhurei WhatsApp channel iyoyo. Tione nyaya iripo papo. Tinokukurudzirai kuti mubve mati follow pa WhatsApp channel yedu ipapo. Vhurai, taisa link racho mu description. Nyaya dzacho hadziiti kuisa panapa pa YouTube ba. Mutemo wa YouTube unotirambira mamwe mavideos acho. Handaiti ndoona zviriko koko wedu we. Ndapererwa nemate kana chekuchataura handisina, ndapererwa nemate mukanwa. Taisa link mu description pa YouTube channel yedu. Kana usina kuzvinzwisisa zvekuti unotora sei link mu description kuti uone nyaya iyi, tibate pa WhatsApp number dziri pamusoro apo idzo. Woti unongoti ti link yenyaya yemwana, link remwana akauraiwa chete, ingonyora kuti link remwana akauraiwa, then tokupa ku WhatsApp ikoko. Woenda ku WhatsApp channel kwedu mozvionera. Don't forget to subscribe to our channel Utindi TV, kuti Utindi ndo kuti thickness. Kana kuti ukobvu zvinoreva kuti kana mashuwa nyaya obvu munongomhanya pa Utindi TV. Uye musakanganwa kuti follower pa WhatsApp channel yedu. Pane zvakawanda zvatinoisa ipapo nemamwe mavideos asingaiti kuoneka ku YouTube. Tinomaposta ipapo. Saka ngatione nyaya yacho, asi inorwadza.